A Ras Vibes Motive. Linus Production. Doto kwaiseneta boka ndakagara inini ndati ndavaudza vanongovenga ndovarova tuta chikunge bhora remabhuza vana vadiki vachiri kunhuhwa musa ndakasimba inini kutopfuura bhudhoza kana musuku wejinini ndinogeza ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila vakudauntambura kadhanske shkure unzadure kuno iwe ndivadhure makavi aya rege ndimashure sengoma yacho inonzi mbarure inini kwandabva kure ngavandisiye ndipinde mumambure vakada kundipinga ndichavati ndure inyuchi inenge yaruma mburukwe ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila ndodhonza pari paisenetaboka ndakagara inini ndati ndavaudza vanongovenga ndosiya ndatopisa zinoirema vatadi vakapusa inga nyoka yakavafurira mukatini vangagotadza nochigara mukondomu asori danga nchida kuti mukombuni ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila vakudauntambura kadhanske shkure unzadure kuno iwe ndivadhure makavi aya rege ndimashure sengoma yacho inonzi mbarure inini kwandabva kure ngavandisiye ndipinde mumambure vakada kundipinga ndichavati ndure inyuchi inenge yaruma mburukwe ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila ndikati hapana ngakwanisa kundimisa ndikati no hakuna nezvangu inini ndovakila Linus Production.